azvireve andigone kukasira kupinda mundanga varume azvireve uri shashakani unonoka kupinda mudariro azvireve ndakundikana Nhau Ndeya Jesu anopawo mikana Nhau Ndeya yawe muridzi wenguva Nhau Ndeya Jesu anotipawo mikana vana baba Nhau Ndeya yawe muridzi wenguva Nhau Ndeya Jesu anotipawo mikana vana baba Nhau Ndeya yawe muridzi wenguva ndasaririra vamwe vatova nefundo ndasaririra vamwe vatova nedzimba ini ndasaririra vamwe vatova nemichato aiwa ndasaririra vamwe vatovawo nevana ini Nhau Ndeya Jesu anopawo mikana Nhau Ndeya yawe muridzi wenguva Nhau Ndeya Jesu anotipawo mikana vasikana Nhau Ndeya yawe muridzi wenguva Nhau Ndeya Jesu anotipawo mikana yo Nhau Ndeya yawe muridzi wenguva Nhau Ndeya Jesu anotipawo mikana vana baba Nhau Ndeya yawe muridzi wenguva kupinda munhanga varume azvireve unogona unonoka kupinda mudariro azvireve andigone kukasira kupinda munhanga varume azvireve uri shashakani unonoka kupinda mudariro azvireve ndakundikana wakabara vakawanda vana peni namarombe ana kwakuzvara vake mumwe ndokudiwa naMwari wakabara vakawanda vana peni namarombe samere kwakuzvarwa nokudiwa naMwari Nhau Ndeya Jesu anotipawo mikana vana baba Nhau Ndeya yawe muridzi wenguva Nhau Ndeya Jesu anotipawo mikana vana baba Nhau Ndeya yawe muridzi wenguva Nhau Ndeya Jesu anotipawo mikana vana baba Nhau Ndeya yawe muridzi wenguva Nhau Ndeya Jesu anotipawo mikana vana baba Nhau Ndeya yawe muridzi wenguva Nhau Ndeya Jesu anotipawo mikana vana baba Nhau Ndeya yawe muridzi wenguva Production.